Muzuva ranhasi Isaac Makomichi anozivikanwa kunzi is VP Costanzo Chiwenga Lieutenant anozivikanwa kunzi aiwa vana Chiwenga haabvi ende haadi zvezvigananda. Zvarapinda mashoko muzuva ranhasi aiwa Makomichi auya achitaura pamusoro peunity achiunita vakuru vedu vatungamiri venyika panguva inoi achiti aiwa hatidi zvemadivisions panguva inoi kunyange tichionekwa kunzi vanhu vane mafungiro avo akasiyana kana maonero avo akasiyana paleadership yedu but tinofanira nguva nerunyararo vasubscribe like on the bell icon. Nhasi Makomichi anoposta VP Costanzo Chiwenga nemutungamiri wenyika muri kuona kudanyara chiti ukaona uchituka his excellence uri kutuka VP Chiwenga hauzi munhu weZANU-PF uye hauna kurayirwa. Makamboona here kuti isusu nekuzasi kuti isu tinokonana but hapana kana one day ndaunonzwa vakuru vedu vachikonana pasine vanhu vanotuka vakuru kufarira kana kusafarira zvavari kuita but ziva kuti you must respect and defend them. Ukaona uchituka hwani wavo uri mhandu ndomasvika anotagwa naMakomichi panguva ine iri kuonekwa kunzi the ruling party ZANU-PF mune a clash, factional clash yakanyanyisa kwazvo. Mafactions muimba weveterans yana VP Costanzo Chiwenga faction nezvigananda. Muzvigananda imomo mune mamwe mafactions ari kubuda zvekare. Mashoko ari kubuda panguva ino anoonekwa kunzi even macitizens chaivo zvisiri the ruling party ZANU-PF they are now tired nezviri kuitika muZANU-PF and panguva inoi vanhu havachapindi munhau idzi actively they are just checking updates kuona kuti yazodii ZANU-PF iya. Panguva inoi iri kuitika iri kuonekwa kuti tiri panhau yesuccession kuri kuonekwa kunzi VP Costanzo Chiwenga is inozivikanwa kunzi he is the automatic successor mutungamiri wenyika panguva ino achisadlainiwa. Kuri kuonekwa kunzi kune mapotential successors akupinda zviri kuita kuti nhau yacho ivave muthe ruling party ZANU-PF aiwa musatangika. Mbudisa mafungiro enyu muresi pamwe kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinai comment section medu mafungiro enyu, subscribe or like, hit on the bell icon.